10 years mukomanashi 10 years ndiri kuno ku-UK. Asi Chabuda Hapana ndainge ndine murume wandainge ndofambidzana naye, uyo akaita kuti programu dzangu dzinge dzichizovhiringika. Ndauyawo pano ndiine life experience yangu iyo yandikuda kuti munge muchizoshare nevadiwa vateereri venyu. Ndiri mudzimai mukomanashi, zita rangu muchanditi chipo. Handikwanisi kuti ndikuudzei zita rangu rechokwadi nekuti mukoma pastor ivavo ndinotovatya because vakazokumisidzira vava kutondiendera kun'anga. Nditori nerimwe zuva apo pandakati ndiri mubhazi, you can imagine, ndiri kuno ku-UK kwaNdiri, ndakaona gudo rakagara pamusoro peimwe motikari iyo yainge iri pamberi pebhazi iro randainge ndiri mariri. Zvinhu zvakatondishamisa kuti ko gudo rinobvepiko kuno ku-UK. Saka ndakatoona kuti it was a sign and a warning, because patainge tonetsana kumagumo kwazvo patakazonorambana navo vamufundisi ivavo vainge vondithreatena plus mukutukana neniwo ndainge ndichivatuka. Vakazototaura kuti ndoda kukuendera kun'anga, uchazviona. Ndopandakatanga kurota hope dzainge dzichityisa. Ndaiwanzokurota gudo raiuya kwandiri robva ratanga kundimhanyisa. Gudo iri ndakazotoriona one on one. Chinondirwadza mukoma ndechekuti ndine 10 years ndiri muno mu-UK. Ndakauya nemurume wangu tichiti tiri kuda kuti tinge tichiitawo zvinozotibatsira kumberi uku kana takura, tichiti tainge tisingade kugara kuno ku-UK kwenguva yakareba. Tikati kuno kubasa kumusha ndokwatinofanira kuti tinge tichizobuilda upenyu hwedu hwakanaka. Murume wangu ainge ari munhu ainge aripo ende ainge achindida chaizvo, asi inini ndainge ndisina kugutsikana nezvimwe zvatainge tichiitirana mubedroom. Saka ndakabva ndachizotanga kuita gumbo panze. Ndipo apo pandakatanga kudanana nevamwe pastor. Murume uyu, he was a pastor, vakaunzwa kunoku kuLondon nechurch kuti vange vachiuya kuzomboparidza as a guest speaker paconference yekuchurch imwe iyo yakaitwa kuno ku-UK. Saka vauya pastor ava, ndainge ndiri part of the hosting team. I was very close kwavari. Ndikangoti pakaitika chemistry pakati pangu navo pastor ava. Vanojaja, you can judge me, but zvinhu izvi zvinoitika muvanhu, zvinowanikwa. So since I was part of the hosting team, ndakakwanisa kuva padhuze navo. Ndakazovhunduka apo pandakati ndichivapa mvura, vakati vainge vachida kuti ndige ndichizonyora mafone numbers angu pachipepa. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. After service ndokubva ndachizovapa chipepa chandainge ndakanyora mafone numbers angu. Hakuna kana akambozviziva kuti painge patori nechitsotsi chainge chaitika pakati pangu napastor. Musi iwoyo havasirivo vainge vachiparidza, mudzimai wavo ndiye ainge achiparidza. Saka pastor ava takazotanga kutaura tose, tainge totaura paWhatsApp. He was very romantic. Akandiudza kuti ainge achida kuti ange achizondiroora. Ndikabva ndachizotozviona ndatova amai mufundisi. Don't tell me how, because I was already married. Ndo zvinoita rudo. Rudo runoita kuti unge uchiita zvimwe zvinhu zvausingambotarisiri kuti unokwanisa kuzozviita. Mukomanashi ndakange ndava kutozviona, ndatova pachinzvimbo chekuti iye ainge achazoramba mukadzi wake, neniwo ndichizoramba wangu murume. Ndobva ndachizotodzokera kuZimbabwe because zvemu-UK ndainge ndagara ndisingadi. Of course ndainge ndichida kuzopota ndichidzoka, but kumusha ndiko kwandainge ndichida kuti ndige ndichizogara permanently. Takati tichidanana kudaro, vakatanga kundizevezera munzeve dzangu vachindiudza zvimwe zvinhu zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita. Zvimwe zvacho mukoma ndinoita sekunge ndainge ndava kutoshandisirwa mushonga, because pastor ava ndakati ndauya kuzovaona muZimbabwe
mukoma around 2023 mainge muri muna November. Vakati takarara kuhotel vakati vainge vachida kuti tige ndichieliminata murume wangu, ini ndikabvuma. Vakabva vati vainge vaine rimwe bute iro ravainge vakapihwa nevamwe sekuru n'anga, vakati ndakaenda kun'anga. Zvechokwadi by then murume wangu ndainge ndava kutomuona sechinhu chisina kana basa, ainge ava kutondisemesa kumberi kwangu, ndainge ndisingachamudi. Saka plani yedu yainge iri yekuti inini ndichauraya wangu muruve, ivo vobva vachizouraya wavo mukadzi, tobva tachizogara tiri 2 kudaro. Saka ndakabva ndachizopiwa bute riya. Ndapiwa bute iri, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoisira murume wangu muchikafu chake kana ndadzoka kuUK. Pandakadzoka kuUK ndakaita saizvozvo. Ndaiti pakubika paya ndaibva ndachizotora bute rangu ndobva ndamwaya muchikafu chake, ndobva ndamupakurira obva adya zvake. Murume wangu uyu akasvika pakuzofa neheart attack. Akati afa kudaro, inini napasta ava takaramba tichingoenderera mberi nerudo rwedu. Mushure mekunge murume wangu afa, ndakawana mari yeinsurance nepension yakawandisa kwazvo. Saka ndakabva ndachizoudza vamufundisi kuda zvimwe kuda ndiyo mistake yandakaita. Saka vamufundisi vakabva vati chishandisa mari iyoyo kuti unge uchitanga business kunoku kuZim. Iwewe kana ukazoona kuti business iri rinenge rava stable enough, obva uchizodzoka zvako kunoku. Apa iye kuti achiurayawo wake mukadzi aingoti ndiri kuzama but zviri kuramba, ndichatoenda kune imwe n'anga ine masimba. Saka for 2 years mukoma, kubva muna 2023-2024 ndainge ndichishandisa mari yandainge ndichitumidzira. Mukomana mari yandakatumidzira, it was around 180,000 pounds, maybe kuma US dollars inotodarika kuma 200 something thousand US dollars iyo yandakatumidzira kuna vamufundisi ava. Mwedzi wega wega ndine mari yandainge ndichitumidzira kwavari. Saka takabva tachizoronga kuti tinge tichizotanga kambani yedu, ndokubva tachizotenga marigid trucks edu. Tainge tatowana contract rekudaily report, uye zvekare takazotenga maside tipa maviri edu atakatenga ainge achienda kuHwange achizonodeliver kuJoburg. Zvinhu zvose izvi mukoma zvatakaita zvainge zvitori zvinhu zvainge zvakanaka, but handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndakatodyiwa mugemu nechekare. Saka pandakange ndava kumukumbira mari, nekuti kuno ndainge ndiinewo zvandainge ndichida kukava, zvinhu zvainge zvisingachabatani zvakanaka because ndakanyanyisa kukasika ndashandisa mari dzakawanda panguva imwe chete. Ndopatakatanga kunetsana, asingachadi kuti ange achieneni marecords elogistics company yedu. Ndakabva ndangoti surprise visit, ndobva ndaenda kuZimbabwe. Pandakasvika muHarare ndakamufonera ndiri kumba kwehama yangu, uya kuzonditora. Munhu ndokubva andidzimira foni. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwake. Chakandichamisa mukomana chiti chekuti pandakasvika kumba kwake ndichati kuGlenlone, ipapo ndainge ndisisina basa nazvo. Ndaitoti chandava kungoda ndechekuti andipe marecords ecompany so that I can manage my company for myself. Zvekuti mudzimai wake ndainge ndisina hangu basa nazvo. Pamba pake ndainge ndichipaziva. Saka pandakasvikapo pamba ipapo ndakashamisika because ndakaona painge paine marori matatu. Marori awa ainge asina kunyorwa zita relogistics company yedu ainge achiti tainge takaregister, asi ainge akatonyora zita rainge riri surname rake, akati logistics kumberi. Ndakaridza huta ndiripo pagedhi kuda kweabout an hour vanhu vasingabudi. Saka iye akazoti paakanzwa ndava kuita zvekurova gedhi, vamwe vanhu vainge vari vavakidzani vavo vainge vava kutobuda mudzimba dzavo vachida kuona kuti what was happening, noise yainge iri yei. Ndopaakabva achizobuda akatanga kupopota, ndokubva achizoti tinge tichipinda
mugedhi. Patakapinda mugedhi mukoma, ndakaona zvekare kuti mainge muine rimwe rori rainge rakapaka mumugedhi ende rainge rakatonyorwa zita rekambani yake yaainge akagadzira iye. Ndakanzwa sekunge ndichafenta mukoma. Takabva tachizoti tagara pasi, ndikabva ndamubvunza kuti akati chii, kasi mauya kuzonamatirwa here pano? Mukoma nashi ndakaona sekunge nyika yainge yapera. Tikatanga kutukana paya, pasina kana nguva pakasvika macid awa akasvikapo pamba achizondisunga. Ndinoona sekunge vainge vatori vanhu vainge vakatotengwa, nekuti ndakasungwa mukoma ndikanogara mujeri kwe2 weeks ndiri mujeri ndisina kuudzwa kuti mhosva yangu yainge imbori yei. Ndakaona kuti nesituation yemuzimbabwe plus iye ainge oita sekunge ari kuda kupinza nyaya dzepolitics mukati. Akandigadzirira nyaya yekuti inini ndainge ndichishandira imwe NGO ende mari dzaainge akawana kubva kwandiri dzainge dziri mari idzo dzandainge ndakamutumira kuti ange achizofamba achibatsira vanhu vanotambudzika mumavillages. Uyezve kare mari iyoyo imwe yandaitumidzirwa yainge iri yepolitics mukati. Ndakaona kuti pano kana ndikada kuramba ndichirwisana naye murume uyu ndinokwanisa kunyura ndichinzi ndiri veopposition, because explanation yangu mukoma yainge iri yekuti ndakangomutumidzira mari sezvo tainge tiri vanhu vainge vachidanana. Saka ndainge ndonzi ndainge ndichiita zvematongerwo enyika ndikagara 2 weeks ndiri mujeri, upenyu hwakaoma, kurumwa nenda pamari yangu mukoma. Saka ndakazongoita give up. Hapana kana doketi rakambovhurwa or anything. Ndaingoya ndichivhundutsirwa nevamwe varume vairatidza kuti kana kuuraya munhu vanokwanisa kuuraya munhu. Saka ndakazoti ndabuda, ndipo pandakabva ndachizongoudza hama dzangu vainge vava kurwisana navo pasta ava kuti tinge tichizongosiyana nazvo. Ndadzoka kunoko ndaiti kana ndikarwadziwa ndobva ndatanga kumutuka pafoni. Tichitukana pafoni kudaro mukoma ndaita sekunge ndiri kurota kuti saka ndakatotorerwa kambani neboyfriend yangu. Saka takatotenga midziyo chose ende handina kana benefit. Saka ndakatouraya murume wangu. Izvi zvaiwanzokuitika usiku paya pandinenge ndava kuda kurara. Ndobva ndati saka ndakatouraya murume wangu, iye akaramba kuuraya mukadzi wake. Ende chakandirwadza ndechekuti patainge tichitukana ipapo tiri pamberi pemudzimai wake, mukadzi wacho ainge achitozviziva kuti kwainge kuine girlfriend. Akati handina kumboita hanya nazvo ini, ndakangoti muchazopedzerana kumberi uko. Saka ndakabva ndashaya simba rekuti I'm going to expose him to the wife. Zvadaro mukomana tichitukana pamawhatsapp kudaro, ndo pandakazotanga kurota hope dzainge dzichindityisa. Ndaiwanzokurota ndichimhanyiswa negudo. Ndaingoti zvimwe kuda ihope dzandiri kungorota, but nekufamba kwenguva ndo pandakazotanga kutoona kuti ava ainge atori maphysical spiritual attacks echokwadi. Pandakazoona gudo rainge rakagara riri pamusoro pemotikari. Nyaya iyoyo handikanganwe. Ndakabva ndachizongosiyana nazvo, but mukoma kusvika pari nhasi ndiri munhu ane depression, because kuuya kwandainge ndakaita kunoku nemurume wangu, tainge takauya kuno kuti tinge tichizovaka upenyu hwedu, even though nemurume wangu tisina kukwanisa kuti tinge tichizoita zvedu mwana, but taingoti tinoda kuti tinge tichizorarama a comfortable life kana nguva yakwana yekuti tinge tichizodzokera kumusha. Nanhasi uno pfuma yavo vachiri nayo, marori vanawo, ende zvose izvi ndezvapasta ivavo nemukadzi wavo kuzimu. Apa inini ndiri kuno kuUK, ndiri kungomirira zuva randichatanga kuitawo maspiritual attacks ndichiona chipoko chemurume wangu, because ndakauraya kamunhu mukoma. Saka ndo zvakaitika izvi. Ndinongoti kune vamwe vakadzi avo vanenge vagere nevarume vavo, kunyange zvikanzi munenge muine zvamunenge muchisangana nazvo mumamarriages enyu zvinenge zvisingakugutsei, be careful, nekuti paunotanga kuita maboyfriend zvechokwadi rudo
runokwanisa kuzokunakidza zvekuti unozobudzirwa zvokuita woudzwa kuti tinofanira kuti tinge tichiuraya murume wako, obva wabvuma iye oti ndichazouraya wangu mukadzi, ende anokwanisa kuzombokuita seyandakaitwa inini kuti ndinonzi ndichamuuraya, haana kana kuzombourawa. Nanhasi uno vagere zvavo zvakanaka. Ndinongoti hazvina hazvo basa, but teereraiwo nyaya yangu, ndiyo life experience yangu yandiinayo. Ndiri kutotangidza upenyu patsva mukoma, kutangidza kuti 1 apa 10 years in UK handina kana chandiinacho. Ndinobatikana kana kuri kunzi ndikaona vamwe vanhu vachinyora pamasocial media. Pane rimwe group iro randiri mariri, imomo vanowanzokuti ngatimbotaurei zvose zvatakakwanisa kuita kubva zvatakauya kuno kuEurope. Vazhinji unovaona vachinyora maachievements avo, vamwe vachinyora kuti ndine masavings angu anosvika mari yakati. Inini mukoma ndakatongofanana nemunhu achangobva mukusvika, because ever since that happened ndakaita nguva kana kubasa ndisingachakwanisi kuenda kubasa nekuda kwedepression, ndisingachakwanisi kushanda. Ndainge ndongorarama kungoti Mwari chiponesaiwo mweya wangu wekufema, nekuti ndichiri kuda kurarama, even though zvainge zvakaoma kudaro, pasina chekuti ndingati ndichiri kuda kuraramira, but ndaingoti Mwari ponesaiwo mweya wangu. Saka ndikutotangidza upenyu, ende zvinowanika muupenyu izvi ndo zvakatoitika kwandiri, and there is nothing that I can do about it. Ndichange tichizoteverera ndiri mucomment section kana mazopostawo nyaya yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Hanzi ndakazoona matracks atongonyorwa surname yava mufundisi, ndikati zvimwe kuda majokes. Pakaipa. Hanzi amai mufundisi havana kana kutomboita basa nazvo patainge tichitotukana. Vakatongobva patainge tiri vakatipedzeranai. Ndaizviziva hangu kuti kuno umwe munhu ariko, saka pedzeranai ikoko. Yo yapakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakaendesawo musikana wandainge ndichidanana naye kuZoom University, asi after graduation akabva anditiza. Mukoma, pain yandakanzwa ipapo haitsananguriki. Mukoma, muri sei zvenyu? Inini zita rangu muchanditi Zakaria. Nhasi ndauya pano nesecret yangu, uye zvekare ndinoshanda mukadhoma. Ndinongofamba, basa rangu ndiri kungoshanda mumakomba, ndiri mukorokoza, asi ndiri kutadza kusimuka muupenyu. Ndikuita sekunge munhu akagadzirwa. Pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichisimukawo muupenyu, pane madisturbances anongoitika muupenyu hwangu. Mumhuri munokwanisa kungoita kana funeral, apa ndini ndinenge ndichitotarisirwa kuti ndinge ndichizovapo paground ndiine mari futi, because ndini breadwinner. Saka ndiri kungotarisa vamwe vachingoenderera neupenyu, inini ndakamira panzvimbo imwe chete. Ndine 35 years mukoma Nashi. Zvinhu izvi zvakaitika 2018 kusvika muna 2019. Ndainge ndagara ndiri mukorokoza, uye zvekare tainge tichitoburitsa mahits, tichitobata mari inotyisa. Ndainge ndiine mari yangu yainge yakati wandei. Panguva iyoyo ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe musikana uyo ainge akanaka kuita kunge ngirozi. Zita rake ndichamuti Anesu. Musikana wangu uyu ainge achibva kumhuri inotambudzika, apa ainge achida kuti arambe achienderera mberi nezvidzidzo zvake. Kunyange ainge achiri kuenda zvake kuchikoro, but mari vainge vasisina yekuti arambe achienderera mberi nezvidzidzo zvake. Saka chakanondivhiringidza mukoma, ndingangoti ichechi. Handisi kushora church as such, but kubva tichikura tainge tiine dzidziso yatainge tichipihwa. Pane vamwe vamufundisi vaiwanzokuti kana vachiparidza
vaipa example yavo ivo vachiti vainge vari munhu ainge asingatogoni chirungu, vakangokura vachingoitawo zvekufudza mombe, but vakazoti vatanga kudanana namai mufundisi who was highly educated, ndiye akazova munhu akavadzidzisa kutanga kuti they. Saka vainge vachitipawo ruzivo irworwo rwekuti kana uri munhu asina kumbogara akaenda kure nezvidzidzo zvake uchitsvaka mukadzi anenge ari highly educated, vachiti izvi zvinozokubatsirai kuti kunyange kudzinza rekwenyu munozova vanhu vakadzidza, because iye semunhu anenge ari highly educated anenge aine shungu dzekuti vana vake zvekare vange vachizoenda kumauniversities vamunozozvara. Izvi zvinozoita kuti munge muchizova breakthrough mumhuri. Saka kwandiri zvakameka sense, because kudzinza rekwedu hakuna munhu ainge akambosvikawo kana form 2 kana kuti form 3. Ini ndakagumira mugrade 7. Saka ndo zvaingoitika kudzinza rekwedu, kuti kana kutoinyora form 4 yacho waitoita sekunge munhu atosvika kuuniversity. Saka ndakati ndiri kudawo munhu wekuti anenge akaendawo kuuniversity. Pandakasangana nemusikana wangu, iye achiti akatomboenda kuuniversity ndokubva achizoshayirwa mari yekuti anga achienderera mberi nezvidzidzo zvake, ndikabva ndati uyu ndiye munhu wandiri kuda. Uyu ndakationa sekunge wainge uri mukana wekuti kana ndikasimudzira musikana uyu, iye ainge achazondibatsirawo kuti ndinge ndichizoita breakthrough mumhuri yedu kunze tine magraduate kudzinza rekwedu. Saka mukomaka yandakatambwa ipapo yainge yakapenga. Takaenda tikabva tachizonoregister kuZou Zimbabwe Open University. Ndakamubhadharira mari yechikoro, mafees, ndaimutengera maassignment ose aidiwa, malaptop anodhura, zvinhu zvose zvekuchikoro. Pese pandaibuda mugomba ndakazara neziya. Dzimwe nguva ndakuvara ndaingozviudza kuti hazvina hazvo kuipa, ndiri kushandira my future wife. Ndaishanda siku nesikati. Mari yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita madevelopments, kuzvitengerawo motikari sezvatinongoita semakorokoza kana kuvaka umusha, ndakapedza kuinvesta paari. Ndaiti ndikuda kuti munhu wangu ange achizova achishanda basa rakanaka, tichitongobatsirana muupenyu, tichitongoenda takadaro. Ndichiti kana ini ndikaramba ndiri mukorokoza zvangu hazvina hazvo basa, asi iye ndiye anenge ari foundation youpenyu hwangu. Ndichiti kunyange zvikanzi paya tinenge tiine kwatinenge tichifanira kuti tinge tichizoenda kumhiri kwemakungwa, ndainge ndakaita maresearch angu ndikanzwa zvichinzi kuti unge uchienda ikoko kuti zvinge zvichizova nyore, unofanira kunge uine degree raunenge uinaro. Zvekungoti ndine mari asi uri mukorokoza usina kana degree zvinokwanisa kuzokuremera pamasports kuti unge uchizoenda kumhiri kwemakungwa ikoko. Saka mukomanashi ndainge ndichiita mainvestments pamunhu wangu, ndichiti aiwa zvandiri kuita ndiri kutogona. Saka akazoti agraduata, hei mukomanashi paakagraduata ndo pandakaona kuti Jesu idombo zvechokwadi. Mainge muri muna 2023 musi wegraduation yake, ndainge ndakatomugadzirira a nice surprise. Ndakafara chaizvo ndichimuona akapfeka gown rake, akatobata degree rake. Ndakafara mukoma ndichiti Mwari variko, takunda takunda. Asi pose apa kuti ndinge ndichimubvisira mari yeroora ainge asingadi. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvichitondinetsa mumwoyo mangu kuti asi sei munhu wangu asingadi kuti ndinge ndichimuroora, isu tichiita zvinhu zvisina hunhu zvekuti dzimwe nguva aitomboya kumba achitombogara neni kutombokanganwa. Apa ndichitya kuti zvinhu izvi zvatiri kuita mangwana zvinokwanisa kuzonetsa. Saka hama dzangu dzainge dzoti kana wakangwara iwe dai waita kuti munhu uyu unge uchimubvisira mari, but iye she would resist manje asingadi kuti ndinge ndichimubvisira mari yacho. Ndainge ndisingazivi kuti iye ainge ava kutonditarisira pasi achitonyara neni kuti ndiri mukorokoza. Pandakatanga kuona kuti there is something that is wrong, but ndakangoti hamenowo kuti chii chiri kuda kuitika.
taifanira kuti dai takaenda tose kuvhenyu ikoko nemafriends angu, but akandifonera the previous night akati makorokoza no, zvekuzoperekedzwa toendako apa nezimotikari rinenge rakazara nemakorokoza. Ndikati handiti ikoko tinozongoenda tiri vashoma here, it is just support. Akati makorokoza mune noise. Saka zvakandinetsa kuti munhu uyu ava kunditi makorokoza mune noise haufa. Ndaifanira kuti dai ndakanomutora kumba kwavo then tobva tachizoenda, but chakandishamisa mukomanachi ndechekuti nelast minute akandiudza kuti mafriends ake vainge vahaya motikari, saka iyewo ainge achida kufamba nemafriends ake. Ndikati okay, it's fine, today is your day, you can do whatever. Akanditi thanks daddy. Saka mukoma takazonosanganako ikoko. Chaakaita ndechekuti paakandiona akatomboda kundiavoida, then kwava kuti ko sei wapfeka hembe dzakadaro, kupfeka kwakaita sei ikoko. Ndikati ko ingawani ndakapfeka hembe dzakanaka. Akati sei uchingopfeka kunge mukorokoza nguva dzose, unenge uchida kungozviratidza kuti uri mukorokoza. Ndakabatikana mukoma paakanditi iwe mapfekero ako anobohwa, unongoita kunge mukorokoza pose paunenge uri, vanhu vanobva vatozviona kuti uri mukorokoza nemazijini nemazideki. Ndakabatikana ndikati hazvina hazvo basa. After the ceremony mukoma munhu akatanga kuita lolo neni, ava kungodi avoida kumba ainge asingachauyi. Muna 2024 munhu akawana mukana wekuenda kuCanada. Akaenda kuCanada akauya kwandiri, haana kuda kundibudira pachena kuti ainge atowana mukana wekuenda kuCanada, but ndakazotozviziva nerekupi. Kana mukazonzwa paya vana tete Tilda vaenda kumajeri vachinonointerviewa vanhu vanenge vakauraya vakadzi, zivai kuti panenge paine zvinenge zvakaitika, because vabereki vake vakazotowandisa mwana wavo kusvika achizonobuda muno muZimbabwe akatoenda zvechokwadi kuCanada akatongokanganwa nezvangu. Ndikati ndokusaka munhu uyu ainge asingade kuti ndige ndichimubvisira kana sent, because iye mupfungwa dzake ainge achitya kuti kana ndikamubvisira mari zviya ndinenge ndavaonesei paari, because anenge ari mudzimai wangu. Saka taingoita chigemu chedu chekungoti tiri boyfriend and girlfriend, and ndakazonodyiwa mukoma. Ndinoda kuti vamwe vange vachizozviziva kuti zvinhu zvakadai zvinozoitika kumagumo kwazvo, because pandakadawo kuti ndinge ndichidzifambira nyaya dzacho, vabereki vacho vakabva vati isu hatikuzivi pamutemo, tainge tichingokuziva uri chikomba chemwana wedu. Mukoma, ipapo ndakarohwa nerimwe heartbreak rekuti ndakanzwa ndichibvunda. Ndakabatirira motikari yefriend yangu uyo ainge andiperekedza, because ndakanzwa kuti kana simba ndainge ndisisina kana simba rekuti ndinge ndichiramba ndakamira, because kana kupinda mumba vakaramba kuti tinge tichipinda mumba kuti tinge tichitaura. Pasina kana nguva mukoma pakasvika imwe cousin brother girlfriend rainge randitiza, ainge ari mupurisa. Ndikatoona kutoti pano tinokwanisa kupinzwa busy. Saka vakomana vandaishanda navo vakabva vati ngatitorei mabhemba tinge tichinotema mhuri yacho yose, tinofamba door by door tichivatema house by house. Ndikati kwete, ngatisiyane nazvo. Ndakangotosara mukomanasi ndisina kana chinhu, nditongori mukorokoza zvangu ndichiri kungoendererawo mberi neupenyu, but hwangu upenyu hwakamira kungoraramawo mukoma. Ndakamirira zuva rangu rekuti ndichazonzi ndichazotorwa nenguva. Ndakamboita nguva mukoma ndichitorwara, ndaiti kana ndikatanga kushanda zviya ndaipera simba kutokolapsa. Handina mukadzi, mari handina. Nazvino mukoma ndinoti kana ndikaenda kumusha I feel like a failure, because pamba pedu panoita kunge padongo. Apa amai vangu vaigara vachichema vachiti vakomana dai mavaka, vakomana dai mavaka, but ini handina kukwanisa kuita izvozvo. Ndainge ndichida kutanga ndasimudzira munhu wandaiti ndiye ainge achazova mudzimai wangu. Handina kunge ndakaziva kuti munhu wandainge ndichitamba naye iye ainge atoripo pakutongoda kutongondishandisa akatongondisiya ndakadaro.
Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndinoshandira mukadoma asi tinongoenda kunenge kwaputika goridhe, hanzi ndo zvakaitika kwavari izvi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomananshi makadii zvenyu? Ininiwo ndakatambisa mukana ndainge ndichishanda kunational parks, saka takabva tachizoita chidhiri. Chidhiri ichi chainge chatova nenguva chichingoitwa. Ndainge ndisingade kupinda muchidhiri ichocho because ndaitya kuti kana mukabatwa munofira mujeri. Asi pandakaona vamwe vava kutotenga dzimba ndikati ndingazongosara, regai ndiitewo zviri kuita vamwe. Saka kune vamwe varungu avo vainge vari maSouth African vaitouya nehelicopter votopiwa nyanga dzezvipembere, hamene kuti vaizoenda nazvo kupi. Saka ipapo takazoba nyanga 4 dzezvipembere tikatengesera maSouth African nomumwe murungu muGermany. Mukomananshi inini zita rangu muchanditi Derek, ndiri murume uye zvekare ndine 46 years. Ndinongogara ndichiregreta nguva dzose. Ndakagara zvangu ndiri muno muHarare kungotatarika neupenyu, handina kana chekubata. Asi ndinoti kana ndikafunga zvakaitika mugore ra2017 ndinoti zvechokwadi vakataura kuti midzimu haipi kaviri, vainge vakazviona. Mukoma Mwari vanongokupa pfuma kamwe chete, ukatadza kuishandisa pfuma iyoyo hameno zvako. Panguva iyoyo ndainge ndiri guard kunational parks, ndainge ndichitoshanda nevamwe vakomana avo vainge vachiita zvemadhiri sezvandakuudzai pakutanga kwenyaya yangu. Vainge vachitodawo kuti ndipinde muchidhiri but ndainge ndichitya, not kuti ndainge ndiri mugende but ndaicalculata manje makore ekuti kana ukazobatwa unogara mujeri kusvika wakanganwa. Saka painge patori nesyndicate. Ndakazopindawo musyndicate iroro, vakandiudza kuti kwainge kuine imwe bhaya uyo ainge achazouya nemaSouth African varungu vaigara vachiuya neumwe muGermany. Saka pakabva pachizoitwa madhiri mukoma, pakabva pachizourawa zvipembere. Zvipembere izvi zvakati zvaurawa zvikabva zvachizobviswa nyanga dzacho, then ndokubva tachizomirira kuti mabhaya ange achizouya tinge tichizodzitengesa muchivande. Mari yatakawana ipapo yainge iri mari isiri yekutamba nayo, saka ndakabva ndachizopiwa yanguwo mari. Panguva iyoyo kuti munhu kana karinge kutanga kubata mariwo muno muZimbabwe yakawanda kudaro, chekutanga chinopinda mupfungwa dzako kuti unge uchitenga motikari, vanhu vange vachikuona uchipusha zimotikari ende unge uchiratidza vanhu kuti wava nemari. Ndakange ndava nebhegi rainge rakazara nemari yandainge ndisati ndakamboona muupenyu hwangu. Ndinoti kana ukawana pfuma mukoma, unofanira kuti unge uchitanga wadzikamisa hana. Usati waita zvaunenge uchida kuita muupenyu, tanga wambogara pasi umbofunga kuti zvinhu zvaukuda kuita zvinoita here. Kunyange usati watenga motikari, utombotanga wadzikamisa pfungwa dzako, then ubva wachizoita urongwa hwako. Pandakati ndichingobata mari iyoyo mukoma, ndakatozviudza kuti mambo ndemambo, ndainge ndatova King Solomon. Saka ndainge ndava kutoda kuti ndinge ndichiva nemaconcubines angu akawanda, pane kuti ndinge ndichitsvaka zvinhu zvekuita, kuvaka imba kana kuitirawo vana vangu ramangwana. Ndakabva ndachizonanga kubhawa mukoma. Ubenzi hwandaiita pose pandiringe ndiri ndaifamba nemari yangu. Kwedu kunoita sekunge kune mweya wengozi. Zvinhu zvakaitika ipapo zvainge zvisiri normal. Ndakangokaruka ndachongochinja, ndava kutoita sekunge munhu ava kutopengeswa nemari yandainge ndiinayo. Kufamba nemari mukoma, kungoudza vanhu vose kuti ndiri mbinga ini. Saka ndakabva ndachizopinda mune rimwe bhawa muHarare, mainge muri muna 27 muri muna December. Nekuti ndainge ndiine mari yakawanda, ndakabva ndangotanga kungotengera vanhu vose vamwe vandainge ndisingatombozivi doro. Panguva iyoyo ndakabva ndasangana neumwe musikana uyo aiitawo zvekutengesa mubhawa imomo. Ainge akanaka, ndainge ndisati ndakambomuona. Saka nekuda kwekuti ndainge ndiine mari, ndakadanana naye same day. Mukoma
munhu anoroorwa kana pakati peusiku. Ndakamuudza kutoti ndainge ndichida kuti ndige ndichimuroora zvezuva iroro, handina kana kutombomirira ipapo. Ndikatifonera vabereki vako, akatovafonera ndikatoenda ndikatonoroora, kokuti vanhu vangazoramba here mari? Vanhu havarambi mari. Saka ndakabvisa mari inotyisa ndichiroora musikana iyeye wandainge ndasangana naye mubhawa. Ndakabva ndamutengera motikari tikatanga kuroja kuAvondale tichidya mari. Mukomana taidya mari kuita kunge vanhu vanopenga. Pfuma iyoyo yandainge ndiinayo haina kumbolasta kudarika mwedzi usati watopera ndainge ndisisina kana senti. Mari yose ndainge ndapedza. Mukadzi wangu wadainge ndava kuti mukadzi wangu apa ava kutondinyepera kuti ndine pamuviri. Ndakazongoti ndabuda kuti ndige ndichimboenda kunongwavha, ndopandakadzoka ndikatosvika ndikatowana kuti pamba dhoo rainge rakangonzi bheneng'ene rakavhurwa. Ndikati what is going on here? Handina kunge ndakaziva kuti munhu ainge atotuta twake twose netwangu atotiza. Ndakasiyiwa mukoma ndisina kana senti. Apa ndainge ndotsvakwa zvino nemapurisa. Vamwe vangu nekuda kwekuti vainge vaine mari, ivo vakakwanisa kuti vange vachibhadhara mari. Ndakazotofonerwa neumwe mukomana achindiudza kuti shamwari, tine muCID ari kudhila nenyaya iyi, kana ukasabhadhara mari uri kuzonyura. Ndakamuudza kuti ndainge ndisina mari, painge pachidiwa $500. Ndikati shamwari ndibhadharire, ndichazokuitira plani. Nanhasi uno handisati ndakwanisa kuti ndenge ndichimudzosera mari yake murume iyeye. Mukoma, ini ndo zvakaitika kwandiri izvi. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichishandisa mukana. Ndakatongoroora musikana wandakasangana naye tiri mubhawa muna December 2017. Handifi ndakazvikanganwa, but I suspect kuti kudzinza rekwedu kunogona kuine mweya wengozi, because zvakaitika ipapo mukoma zvainge zvisiri normal. Zvinhu zvacho zvaitoda kutoti ndinge ndichitongotambisa mari, ende mari ndakatoitambisa, handina kukwanisa kuita musoro nayo. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Mozoposta kana muchinge maposta muzondiudzawo, ndinenge ndirimo, ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu uye hanzi ndinotongotambudzikawo, ndiri muHarare. Vari kuti ivo vanoita zvekutengesa, uye zvekare vari kuti kana paine munhu anenge achida kuchengeterwa musha, hanzi munhu iyeye ngaakubatei. Mukoma nashi, ndiri kutoda basa zvamanje manje, hanzi nyangwe musha pari zvino ndinokwanisa kuchengeta zvangu musha. Saka ngatiitaurei navo mucomment section. Hanzi handizivi kuti ndichaita sei nekuda kwestress yandiinayo. Vari kuti ivo hakuna stress yakaoma sestress yekuziva kuti uri munhu akatombobata mari yakawanda kudaro yekuti waikwanisa kuita zvine musoro nemari iyoyo, but ukatadza kuita zvine musoro. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma kusangana nemukadzi mubva matoenda pakati peusiku wotonoroora usiku hwacho ihwohwo, kuseka nhamo serugare vedare. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndakaziva kuti husband vangu ainge akarara nefriend yangu kubachelor's party, but I ignored. Zvakazoitika after that mukoma mahwani ega. Ininiwo zita rangu muchanditi Blessing, uye zvekare ndiri mudzimai, ndiri kuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Asi murume wangu nebest friend vakatoyambuka vakaenda kumhiri kwemakungwa. It was last year I think pandakanzwa zvichinzi vakazoenda kuIreland. Zvinoita upenyu so, but kuti Mwari variko, because dai kuri kunzi Mwari variko, zvimwe zvinhu izvi zvinozoitika kwatiri vaisazombozvitendedza zvichiitika kwatiri. Nanhasi uno mukoma ndinonzwa ndichizvidemba nekuda kwekuti ndakazonyanyisa ndonzwisisa pazvinhu zvandakaona zvichitoitika
zvandainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizonzwisisa, asi ndikangoti hazvina hazvo basa, tongorarama sekunge pasina chakamboitika. Takati tiri pakati pekugadzirira muchato wangu, chaindinetsa ndechekuti best friend yangu ainge achingozviisa pamberi pazvinhu zvangu zvose, ende ndichigadzirira muchato wangu kudaro iye aiti akataura chaanenge ataura zviya, kana kuri kunzi tinenge tichifamba tichiita shopping because taifamba naye nefiance yangu, saka tichifamba tose kudaro ini ndaita sekunge ndisiri kutombodiwa paground. Ndakatomboti kasi hamudi kufamba neni here? Vaikwanisa kuti paya tichifamba vaingokaruka vatongotanga kungofamba nesame speed, dzimwe nguva ndotongosara kumashure ndochanisika kuti kuchii chiri kuitika, kana kuti vongofambisa ini nichifamba zvishoma, ende waingoona kuti pane kamwe kachemistry kari kuitika kandisiri kunzwisisa. Ende ndaiti kana ndikasarudza zvandinenge ndasarudza ndaibva ndanzi nefiance yangu macolors awa haaiti, tikafamba tobva tachizosangana nezvimwe zvinhu zvatinenge tichida. Then ndaiti kana best friend yangu akati izvi ndo zvinoita, inini ndikati hazviiti. Ndaiona kuti murume wangu iye aizonhorerekera kudivi rebest friend yangu, aizoti kana akatoona kuti zvinhu zvaari kuita zvakadhakwa ndopaaizongosarudza zvandinenge ndati ndo zvatinofanira kuti tinge tichisarudza. Saka it was very tricky zvainge zvichiitika ipapo, since best friend yangu nefiance yangu they went to the same high school, they went to the same university, vainge vatori mabest friend zvekare. Ndaingoti maybe they know each other more than I do, and handina zvandainge ndichitombosuspecta panguva yacho iyoyo. Then it happened kuti a week before that takabva tachizoti tainge tichida kuti tinge tichizoita mapati, a bachelor's party, murume wangu neshamwari dzake, ininiwo neshamwari dzangu. Saka ndakabva ndachizowana mamessages mufoni yemurume wangu, zvinhu zvainge zvisingatombotarisirwi. Yainge iri message yainge yakabva kune shamwari yangu iyo yainge yakanyorwa ichinzi ikoko kana wadhakwa handidi kuti unge uchizoita zvevamwe vakadzi because ndinozorwadziwa. I really do not mind kuti you are going to get married, but ikoko please ndapota kana uine zvauri kuda, I would rather go with you kuti ndinge ndichizokupa zvacho zvaunenge uchida kana wadhakwa, because ndinokuziva kuti unenge usisina control, but please ndapota usazoita zvisina basa ikoko, and ukaita zvisina basa ndichazviziva because ndiri kuuya komakuseni. They were supposed to be at this other lodge. It was a long message handingatauri zvose because pamwe pacho painge pakanyorwa nezvimwe zvinhu zvekuti hazvitauriki pamhepo. Mukoma ndakabva ndatozviziva kuti there was something that was going on. So after the wedding takambodilaya tisati taenda kuvacation, ndokubva ndachizoona zvekare imwe message yange yakanzi ndinokutenda nezvawakandiitira nezuro, thanks a lot, wakandidzikamisawo shungu neshanje, kunyange mukaenda ndava kuzviziva kuti you care about me nekuda kwezvatakaita. Mukoma nashi ndakaita sekunge ndicharohwa nestroke ndikaziva kuti murume wangu ainge akatoita zvaakaita nebest friend yangu. Ndikati asi Mwari, sei zvinhu zvakadai zvichiitika? So I decided to let it go and I just pretended. Me and my husband, we went for our vacation. It was okay. Ndingati there was nothing that happened really in the next 5 years. Tikatoita vana vedu vaviri pa5 years idzodzo. Ndainge ndava kutoshanda mune imwe company. It was a big company iyo yakazoita kuti ndinge ndichizoya kunoku kuJoni, asi murume wangu zvakazongoitika, you see mukoma, betrayal yacho it was so deep because akazongoti under divorce, akati anoda divorce muna 2024 tichangotanga gore ra2024. Ndikati it's okay because mumba macho zvaingoitika zvainge zvisingachanzwisisiki. Takazogumisidzira tatova nemaseparate bedrooms, iye aine rake ininiwo ndiine rangu. Saka ndakangoti it's okay, kana zvirizvo zvauri kuda hapana problem, but zvakandirwadza. Saka after having that divorce handina kunge ndakaziva kuti munhu
ainge akatopa best friend yangu mwana. Best friend yangu akanozvarirana neni panguva imwe chete, but ainge ava kugara neumwe murume. So all along vanhu ava vainge vachiri kungoonana panguva iyoyo yatakagara tose. Saka muna August ndipo apo paakazotongobuda munyika. Vakatanga vaenda kuAmerica, zvikanoramba ikoko vakadzoka vachizobva kwava kubva vachizoenda kuEurope. When I heard about this mukoma, ndakaridza mhere. I was in a mall pandakatumidzirwa mamessages navatete vainge vambori vatete vangu, hanzvadzi yemurume wangu, my ex-husband. Vakanditi, naiweko chii chiri kumboitika pakati pako naname Eden. Ndopandakazozviziva kuti vanhu ava vatori nemwana vose. I screamed because of the pain. Ndobva ndafamba ndikaenda kumotikari kwangu. Ndo zvakaitika izvi mukoma. I've not yet fully recovered mupfungwa nekuda kwepain yezvandakasangana nazvo. Ndiyo confession yangu mukoma. When you post, please musazoregedzawo kuposta yanguwo nyaya. It is my own life experience yandisingafi ndakakanganwa. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi zvakaitika before the wedding and after the wedding, then in the next 5 years ndichingoti hazvina basa. Vanhu vakazotongoenda kuAmerica, hanzi zvikanoramba vakadzoka vakazoenda kuEurope. Yo yapakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Kana muine life experiences enyu, please bring those life experiences to our inbox tinge tichizoshare panapa pachannel pedu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakatorerwa mudzimai noumwe mudhara uyo akandidzidzisa kugadzira macheya etswanda. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Ndakauya kunoku kuSouth Africa ndichati ndainge ndiine 16 years. Saka ndakatomborarama sechigunduru. Ndakazoti ndaita lucky ndokutanga kushandira umwe muIndia. Ndopandakazosangana naye mudhara uyu muIndia wandainge ndichishandira ainge aine kaplot kake. Saka takazoenda tichinotenga cheya dzetswanda. Ndopandakatanga kuwirirana naye mudhara iyeye. Akanditi, unofanira kuti unge uchidzidzira basa remaoko. Ndikabva ndachizotanga kushanda naye pamaweekends kudzamara ndichizosiya basa. Ndakabva ndachizoroora. Ndaroora mudzimai wangu mukoma. Ndainge ndichiri mumaoko ake mudhara iyeye. Akandishandisirawo advantage yekuti sezvo ndainge ndichiri pakutambudzika. You know, in life kana uchiri pakusimukira unenge usati wava nemari, resources painge pasina. Apa mudzimai wandakatora ainge ariwo munhu aikara mari kudarika zvose. Ainge asingatonzwisisi panhau dzemari, ende aiti kana achiti anoda mari anenge achitoda mari zvechokwadi. Saka ndaiti zviya kana kuri kunzi tikanetsana, nekuti anenge achida kurukwa musoro, kugadzirwa manails, zvakangosiyana siyana. Ndaibva ndachizoenda kune mudhara uyo wandainge ndichiri kushandira. Ndaiti kana ndaenda kwaari obva andipa mari, ainge asingambocomplain. Ndainge ndisingatozvizivi kuti kusatocomplaina. Ainge achitoda kutoti wangu mudzimai ange achizotosvika pakumuda. Saka mukoma ndakati ndichipiwa mari kudaro, iye achindipa mari aienda kumudzimai wangu achinondishora kuti murume wako haagoni kutsvaka mari, izvezvi zvanondikwereta mari dzangu dzakawanda, haasi kukwanisa kundibhadhara mari dzangu. Saka ainge achindishora kumudzimai. Apa mudzimai wangu ari munhu uyo ainge achikara mari kudaro. Izvo zvakazonondi affecta mumarriage yangu. Mudzimai wangu akazombonondisiya mukoma. Zvakandirwadza, zvakarwadza vanhu vose mulocation matainge tichigara, because vanhu ava pavakaita zvinhu zvavo havana kumboenda kunogara kune rimwe location. Vakatoramba vakatogara mulocation imomo. Ndakamboita sekunge ndichanwa mushonga wemapete. Kune tumushonga tuya tunenge turi muzviplastic twegreen. Ndakatoenda ndikanotenga ndikatoti nhasi ndozuva rangu rekufa.
but ndakazongoti asi zvandiri kuda kuita izvi ndiri kumbozviitirei kuda kufadza ani ndikazoregedza. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Thanks God hamuna kuzonwa mushonga wacho iwoyo wemapete. Hanzi ndakazongozvipa counseling ndikati zvandiri kuda kuita izvi ndiri kuda kuzviitirei. Zvakaoma nazvo vedu we vadiwa vateereri ndo mamessages avo ndanga ndakakubatirai ndichida kutenda vose avo vanotibatsira mucomment section. Dzimwe nguva ndinenge ndichimhanya kuti ndinge ndichirekodha the next episode zvekare nekumachannels mamwe edu aya echirungu. Saka ndinenge ndichiti pandinenge ndawana mukana ndobva ndamhanya ndichidzoka mucomment section, but ndinoverenga macomments enyu ose. Thank you very much and I appreciate you.